Kusangana kwatiri kuita paSly Media TV muzuva ranhasi tashanya kuMountain Prison. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere, ndina mukoma vandinavo vanonzi Tavengwa Zingani, avo vane mhosva yakaita kuti vazopinda muusungwa. Vakanga vakupisira Mukadzi NeChikomba Mumba. Saka iko zvino toda kuvapa mukana wekuti vatitsanangurire kuti chii chakatora nzvimbo kuti vazosvika padanho rekuti no vanhu ava ndivapisire Mumba. Mukoma Tavengwa, ndokumbirawo muzivise ruzhinji rweZimbabwe kuti imimi munoitwa Mukoma Tavengwa ani uye munobva kupi? Inini ndinoitwa Tavengwa Zingani ndichibva kumadziva kuno kuMountain. Chii chakatora nzvimbo kuti muzonge muchisungwa muchiunzwa pano paMountain Prison? Inini ndaive nemudzimai wangu wandaigarisana naye. Saka ndichigarisana naye kudaro ndaishanda kushamva gold mine. Saka ndaimboenda kubasa ndichidzoka kumba kwangu kune mudzimai wangu. Saka ndakazobuda ndienda kubasa ndobva ndadzoka. Ndobva ndasvika pamba ndobva ndaudzwa nehanzvadzi yangu inini kuti mukoma, mudzimai wenyu haasi kufamba zvakanaka. Ane mumwe murume warikuita sei waari kufambidzana naye. Ndofunga ndazvinzwa kudaro ndinonyanya kuita stereki nazvo. But ndazofambawo semunhu anga asipo ndichipindawo muvillage mune vamwe vangu mafriends. Ndakasvika futi kunosangana nemashoko akafanana neiyayo. Saka ndazobva ikoko mafriends angu ndakazosvika kumba ndichimubvunza mudzimai wangu kuti ko iwewe zvandiri kunzwa kuti une munhu wari kufambidzana naye zviri kumbofamba sei. Saka mudzimai wangu akandirambira akati haini handite sei, handizvizive mafriends ako yayo ari kuudza chi zvenhema munhu akuudza yakunyepera. Ndikati ndangokubvunza kuitira kuti mangwana usazoita sei, usazonetsa. Ndakazozvibata mangwana atiite sei, hatiwirirane. Mudzimai wangu akangoramba, but panga pasina kuwirirana zvekuti angangotsamwawo achingoitawo zvaaingoitawo akanyarara. Zvekuti takabva tarara usiku iwo. Makuseni acho ndakabva ndangomuka pamba tisingawirirani. Ndobva ndamboendawo zvangu kunotandara nevamwe. Ndabva ikoko kunotandara nevamwe ndichizodzoka pamba ndakadzoka kwankwa zvekuma3 dzemasikati. Ndadzoka kumba inini ndakasvika kunowana imba yese iri empty, asisipo. Ndasvika pepa imba iri empty ndofunga ndakazobvunza hama pepa next. Ndovakanditaurira kuti mudzimai wenyu aboda. Ati ndakuenda kumba kwedu, kana auya mudze kana achindida achanditevera. Ndofunga inini zvakatorondinetsa kuti ko chii nyaya ndinga ndamubvunza iyoyo ndo yakazosvika pakudaro here. Zvisinei musiwo handinokwanisa kunge ndichamutevera. But rava zuva racho ramangwana racho ndakatoswera zvekuma4 dzemanheru nekuti pamba pasiri parefu. Ndofunga nepandaigara nepakumba kwavabereki vavo pamba ne5 kilometers. Ndofunga inini ndakazosumuka kumba ndichinotevera kuti ndinoonzwa kuti chii chatora nzvimbo. Ndasvika ikoko kuri kumanheru. Ndasvika kuri kumanheru aigara nambuya vake nasekuru vake. Ndakasvika yanga iri nguva yezhizha muna December. Ndakasvika kunonzwa vanga vari muimba yavaibikira mukitchen vachitandara. But nyaya dzavaitandara nadzo dzanga dziri dzekutuka inini vachindinyomba vachindishora. Uyezve chinhu chakazonyanya kundidzimba kuti ndisvike pakupara mhosva. Munhu waaifambidzana naye anga atori mumba macho mupe imomo. Vachitoronga sekuru nagogo nemudzimai wangu kuti vatize kubva kuno kumadziva vaende kuChinhoi. Saka zvadaro ndakakwanisa kunge kugara ndiri muchibage ndichinzwa zvese zvavaironga vachitaura kusvika vaonekana sekuru nagogo vakabva vaenda kunorara. Uyo mudzimai wangu akabva atosara nechikomba chechiye. Ndobva vatowarira mukitcheni memwe. Ndobva vatorara. Saka panguva yavakawarira vachinorara mukitcheni memwe ndoyandikabva ndabva muchibage memwe ndobva ndatoswedera pedyo. Zvese zvavakaita ndaitoona zviri mumaziso. Zvekuti panguva iyoyo ndakakwanisa kungosuduruka ipapo ndobva ndaenda pamashops anga ari padhuze. Ndobva ndanotenga gwenya rangu. Ndatenga gwenya rangu ndakabva ndadzoka. Ndadzoka ndakangosvika vanhu vanga vatoita kakubatwa nehope vari pamusoro pemagumbeza. Ndakangosvika inini nekuno kiadho. Ndakiadho iroro ndopandikabatidza moto pamusuwo. Ndobva ndanobatidza rutivi. Ndabatidza rumwe rutivi. Imba yakabva yatanga kubvira. Ndobva ndatodzokera muchibage mandaiva ndiri mumwe.
zvokuti vanhu pavakazoona moto vachitanga kuchema ndo time yandikatosuduruka muchibage muime ndavita sei ndakutotiza ndobva ndatiza ndobva ndaenda kumba ndakakwanisa kurara musiwo mangwana acho makuseni ndobva ndatomukawo ndichitongorovawo maraundi angu andairova ndazodzoka pamba ndopandikanzwa kuti iwewe wanga uchitsvagwa nepolisi yabva kumadziva vari kutaura kuti iwewe uri kunzi wakapisa imba kope kwana sekuru vako saka polisi yese yataura kuti iwe uye kumadziva asi semunhu ndakaita zvinhu zvangu ndichihwanda ndanga ndine zvivindi zvokuti ndichanobudirira kupolisi zvokuti pandikanzi inini ndiuye kupolisi ndakatongomuka mangwana acho makuseni ndobva ndaenda kupolisi ndisvika kupolisi zvakanzi iwewe uri kunzi wakapisa imba kwana sekuru vako so ndakati inini handina kubvira ndasvika kope ikoko handizvizivi zvikanzi alright saka panguva iyoyo pakabva pasvikawo macid akabva panapa darwena ndobva vanzi mbotorai mukomana uyu mubvunzisise ane nyaya yakaita se yaakaita ndobva ndatorwa ndobva ndoenda neni mutoilet ndobva ndatanga kubvunzwa kunzi shamwari titaurire iwewe kuti zvakafamba sei ukasatitaurira panapa tikuita sei tikukurova but inini ndakashinga nekuramba ndichiti handisi kuziva handina kumbobvira ndapara mhosva ipi iyoyo zvadaro ndakabva ndanzi imbodzokera kope kumba tichakushedza ndadzokera kumba polisi yakazodzokera panzvimbo panga paitikira zvinhu saka inini mukuita kwese kwandaita zvinhu zvangu izvi ndanga ndiri munhu wekuti ndanga ndambonwa doro uye ndaiputa mbanje muchibage meme manga ndiri bhutsu yanga ndakapfeka yanga yasiya dhinda mope imomo nekuzotenderera kwandikaita ndakutiza imba yasangana bhutsu yakabva yaonekwa mudzimai wangu akabva aziva shangu yangu iyoyo saka ndakatozongoya kunotorwa ndakavarayirwa nemapurisa vachinditi mbouya timbobvunzisa maererano nenyaya yako yeyi ende kunge zvine iwo futi bhutsu yacho ndo yanga iri mugumbo panguva yacho ipi iyoyo saka ndichisvika kupolisi umbowo wakabva wangobuda pachena ndichinzi bhutsu yako wakanga wakapfeka bhutsu yakadai ende mudhindo wacho ndiwo kuendeswa panzvimbo pama pakavharwa tsoka yeye ndobva zvangobuda pachena kuti ndini ndapara mhosva ndomusungirwa ndikaitwa imimi muchizvitarisa chii chingave chakakonzeresa kuti amai guru vazotanga kubuda ipapo handina zvandinganyatsokuziva kuti chii chakakonzera kuti vazosvika pakudaro maibhalansise here kubasa nekumba zvese zvanga zvakatorongeka zvokuti kuti nditozosvika pachinzvimbo chekutozorwadziwa kusvika pakudaro munhu wanga ndakatoperera ndichimuitira zvese zvokuti kana ndakabva kubasa mari ndaitomupa yese ndiyaitozondipawo yangu yekunotandarawo nevamwe aiyo I know kuti vakadzi vanoda kuchengetwa and stuff but tisingatarise zvemari imimi sababa mune zvamunofanirwa kuzoita maidzoka here muchisimbisa musha aiwa zvinhu zvese zvanga zvakatorongeka zvokuti pamba pasina kana problem ko vakambenge vamboita here nyaya dzinenge dzanga dzakaita saidzodzi kana kuti kwaitova kutori kutanga uye mamagara mese nguva yakareba sei nemudzimai wangu tanati ane zve2 years uye nyaya dzakafanana nedzo dzanga asati adziita ko munhu wavainzi vari kudanana naye maimuziva uyu munhu wandaitoziva wanga ari wenext village iwo zvokuti ndakatozotanga kutonyanyisa kutomuzivawo maererano nenyaya iyoyo ko iye aizviziva here kuti mukadzi uyu wandiri kufambidzana naye ane murume muonero wangu ini ndiri kutoti aizviziva sezvo pandikasvika inini kuti ndizosvika pakupisa imba vaitotaura nezvangu vachitorangana kutotiza inini vachitoti bharanzi uye haana basa iwo zvoita iwewe tiza imende kupi kuchinhoyi haana kwaanokuwanai saka munhu aitoziva kuti munhu ane murume muchibage umu makagara nguva yakareba sei kuchibudzwa nyaya dzese idzi muchibage ndakatodhonza kwenguva refu zvokutoti mutengo weawa chaiyoyo ndiri muchibage ndichitonzwa zvese zvavaitaura nekuti vanhu vakatotandara vakatoronga jeni yavaifanira kunge vachiita musiwo wokumukira vachitiza ndichitonzwa kusvika vatozoonekana kusvika vaendonorara zvese izvo ndaitonzwa ndiri muchibage
imimi chinangwa chenyu changa chiri chekuda kuteerera here zvavaitaura kana kuti sekutaura kwamuri kuita kuti vanga vari kwana sekuru makanga mauyawo muchitarisira kuti muchasvikogadziriswawo kwakusvika makuona dare riri kutotaura nezvenyu uye pachiitwa urongwa hwerwendo rwamuri kutsanangura. Ya inini kutevera kwandikaita ndakange ndaenda inini ndichida kuonesana nanasekuru zvaindainetsana nemudzimai wangu, asi ndazosvika ikoko ndo pandikazosvika kunosanganawo nezvimwewo zvandikazosanganawo nazvo. Ko makazombowana here mukana wekutaura nemukadzi wenyu after chiitiko ichi? Mukana ndirozobvira ndawana nekuti ndo pandikabva ndasungwawo. Mamune mwana? Nemudzimai yanga ane nhombo yanga ine 7 months. Saka muchizvitarisa mune mukana here wekuti muchazokwanisawo kuti mukasangana kana kuti mukanzi nhasi mabuda anokwanisawo mukana wekuona mwana wenyu? Ndisingazive kuti mukana wekundiwanisawo kuti ndiona nemwana wangu anokwanisa kundiwanisa here, but inini zvangu mwana wangu nditori neshungu yekumuona ndichimuchengetawo. Chakaita kuti muzosvika pakutora danho rekuti zvonizvo makupisira vanhu mumba, dzaiva hasha here? Chii chaitora nzvimbo mumusoro menyu kuti muzotora danho iroro? Panguva iyi hasha dzakandiwandira zvokuti ndiri muchibage imomo ndaitodedera nehasha, nekuti munhu wanga ndakaperera uye ndaimuitira zvese, saka ndakatsamwa singaiti. Anga mamatorerwa bhoyi yenyu? Pampakatoipa. Asi iko zvinezvi muchizvitarisa kugumbuka kwamanga makaita naiko zvinezvi makagona here kuregerera? Iko zvinozvi handisisina basa nazvo, zvokuti kana ndakatosangana naye kana neiye murume waidana naye handisitorina kana basa nawo, totongopesanawo ndichingoitawo zvandiri kuitawo. Alright, pamakatongwa makatongerwa nguva yakareba sei? Inini ndakatongerwa 24 months. 2 years. Nekuzobvisirwawo ndakasara ndine gore 6 months. Saka iko zvino magara nguva yakareba sei? Iko zvinozvi ndamhanya gore, ndasarwa ne6 months kuti ndipedze. Okay. Ndofunga matambudziko emudzimba ari kuitika kunze ukoko. Ndaapi mashoko amungada kupa kuvanhu vari muwanano vari kunze? Inini mashoko andingade kupa muvanhu vari muwanano ndeyekuti ungava murume kana mukadzi, zvinonzi zingizi gonyera pamwe maruva enyika hapere. Gutsikana newako waukada iyo, nekuti kana ungava uri murume wakafamba, vakawanda vatinosangana navo tichiyemura. Saka mukuzoda kuchiva imomo mosvika pakutora mumwe kana kuti wakuzochitawo uinaye, zvinokonzeresa matambudziko akawanda. In terms of kutsamwa, sekutaura kwamaita kuti makanga matosvika padanho rekuti vanhu vari ndivapisire mumba, ndeapi mashoko amungada kusiya futi maererano nehasha? Chandirokwanisa kutaura ndechekuti munhu unofanira kukasika kuzvidzora kana watsamwa, nekuti hasha zveshuwa ukadzitevedzera panguva yacho ukatadza kuzvidzora, unozoerekana watova mumhosva yakakurisisa, nekuti pari zvinhu izvozvi ndinototenda Mwari kutoti vakapindira, nekuti vanhu havana kuzokwanisa kufira mumba imomo. Dei vakakwanisa kufira mumba imomo, pamwe dei izvozvi nditori nemedha, ndisati ndatombova netarisiro yekuti pamwe ndichaendawo kunze. Okay. Toti iko zvinezvi magara mukati mati masevha gore, ndezvipi zvinhu zvamadzidziswa nejeri zvamanga musina kumbobvira masangana nazvo kunze zvamunoti no inini jeri randibatsira chakati nechakati? Inini jeri randibatsira kuti hatifaniri kunge tiri vanhu vanopara mhosva, uye kana tichirarama tinofanira kutevedzera mutemo, nekuti ukatora mutemo ukauisa muhomwe makwe hazvibude zvakanaka. Saka tofanira kurarama tiri pasi pemutemo, kwete kurarama tiri pamusoro pemutemo. Mataura kuti masevha gore, pagore apa pane here vakambokushanyiraiwo kuti tine mukomana ari mukati, rega timboenda tinoona kuti zvakamumirira sei? Inini hama dzangu dzakangouya ndichiri kuenda kukoti nyaya isati yatongwa ka1, ndopavakauya muna kutanga kwe2023 muna January,
ndopavakauya kubva ipapa vanozobvira vauya. Ndeapi mashoko amunoda kutaura nevanhu vari kunze? Vamwe ndinoziva kuti kufunga kwedu kunosiyana. Vamwe vanogona kuti since munhu asungwa ngaagare ikoko, havachauye kuzomuona. Musiri kunangana nemi chete, takatarisana nevamwe vasungwa. Zvinokubatsirai chii kuti vanhu vari kumba vapote vachiuya vachikutarisai? Inini ndinokurudzira kune hama dzedu dziri kunze, vane hama dziri mukati meusungwa oseni, kuti munhu kana akasungwa, tinoziva vamwe tinenge takasungwa nemhosva dzakasiyana siyana, asi ndinokurudzira kuti ngavapotewo vachishanyirawo isusuwo vasungwa tiri mukati meino nzvimbo yeusungwa. Zvinoita kuti pfungwa dzedu tinokwanisa kunyevenukawo, kana pamapikiro edu unotomborefreshawo pfungwa dzako. Uyezve hazvireve kuti munhu akapara mhosva angoramba ari mupari wemhosva. Jeri riri pakutidzidzisa kuti tisapare mhosva, zvekuti mabasa andaisizikanwa ndichitomboita kunze, ndichitobuda mujeri anenge atova neshanduko nekuti tinodzidza zvakawanda. Pamunobuda pamwe mune zvikwanisiro zvamungada kukumbira kumhuri yeZimbabwe kuti vakubatsirei nazvo kuti munowana ugaro hwakanaka kana kuti munowana pekutangira? Chii chamungada kubatsirwa nacho? Inini kumhuri yeZimbabwe ndinongokumbirawo rubatsiro rwekuti kana ndakawanawo maproject ekuti ndikwanise kuchengetawo huku, uye ndiri munhu anoita zvemining, ndinomaina, uye ndiri munhuwo ndine trial kana ndine chipo changu chekuimbawo music. Saka ndinototsvagawo anotondisimudzirawo kuti ndienderewo mberi nekuimba. Munoimba musambo wechi? Inini pari zvino ndinoimba zimdanzo. Hongo. Ndanzwa muchiti hamusati mawana mukana wekutaura namai guru kubva pakaitika chiitiko ichichi. Iko zvino ndoda kukupai mukana wekuti zvichida pamwe vachakuonai muchitsanangura kuti chii chakatora nzvimbo kuti muzosvika pakutora danho rekuti iweweka ndakukupisira Mumba, ndakumbokanganwa zvekuti ungoripo yangu. Ndeapi mashoko amunoda kutaura nawo? Chandingade kutaura ndechekuti kune mudzimai wangu zvakaitika zvakapfuura. Nyaya iripo ndeyekuti iye neni tochiisa musoro pamwe tikwanise kuchengeta mwana wainaye kusvika yarukewo. Ndo mashoko andingade kutaura. Hamuna kana sori kana chii? Ngoti zvakaitika zvakatoitika. Sori pakaipa haiwanike zvekudaro, nekuti akatondirwadzisawo ndakatoperera. Zviri zvesori, aiwa ipapo kwete. Manje harisi riro danho rekutanga here kuti muzogona kutaurirana kuti muzoona mwana, muzochengeta mese mwana? Iye akanditadzirawo, ininiwo ndakamutadzirawo, saka tinokwanisa, ndongotaura ndichiti ngaandiregererewo. Ndomuregererawo, tokwanisa kuisa musoro pamwe tikwanisa kuchengeta mwana wedu. Mashoko amungada kutaura kune vamwe vari panze, vari pamwe panguva yamakazosvika yekuti inini panapa ndagumirwa, chireka ndipisire vanhu Mumba. Ndeapi mashoko amungada kuvasiyira, especially vari muwanano? Kune matambudziko anoitika akasiyana siyana, uyezve tine hama dzinotarisirwa kunzi uchinge wasangana nematambudziko iwayo vanofanira kunge vachikubatsira. Ndeapi mashoko amungada kusiya? Inini mashoko andingade kusiya ndeyekuti takatadzirana, tinofanira kunge tichitsvaga anotiyananisa tisati tasvika pakuzoita zvimwe zvinhu zvinozotiparira mabasa aseriyo. Alright Mukoma, matimimi munoimba zimdanzo andiri? Ndichakupai mukana iko zvino wekuti zvenizvo tichivhara mungotide kamunofarira imimi hameno, kana kuti makanga makaimbera maiguru wangu here, handiziye. Ndine kandikaimba maererano nekusangana kwandikaita nechiitiko ichocho kandikagadzira, asi ndichiri kukagadzira zvangu, asi ndinombokupai chidimbo chacho. It's a manity, baba vasofia ndini inini, saka baby ini ndaito kufarira, moyo wangu wainge wakaperera, zvaunoda zvese ndichikuitira,
kusaziva kuti waive dhirira bebi ini ndaitokufarira mwoyo wangu wainge wakaperera zvaunoda zvese ndichikuitira kusaziva kuti waive dhirira ndakazozvibata waindidira mari kana ndisina waipera ushamwari waikoshesa mari inini kumashure ndosaka wakazoita chihure apa ndaifondoka kukushandira everyday makuseni ndichimukira ndaenda kubasa wosara nechikomba kamumba mangu pamubhedha muchipomba iwe bebi ini ndaitokufarira mwoyo wangu wainge wakaperera zvaunoda zvese ndichikuitira kusaziva kuti waive dhirira bebi ini ndaitokufarira mwoyo wangu wainge wakaperera. Ndingati ndo kamwe kandikagadzirawo maererano nechiitiko chakaitika. Mwana anonzi Sophia. Hongo. Alright, baita basa Mukoma Tavengwa. Ndofunga mavanzwa Mukoma Tavengwa zingani vachitaura kudhonza nguva inoda kusvika kuawa ndiri muchibage ndichiteerera zvaiitika vasati vatora danho rekuda kupisira vanhu mumba. Ndofunga vapa mashoko ekuti kana tiine zvinenge zvatinetsa muwanano ngatitsvage vanhu vanotiyananisa. Izvo zvinokurudzirwa kuti tisave tinowanikwa tiine mhosva dzinoita kuti tizogara muusungwa. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere, ndinokutendai nekuramba muchifollowa Sly Media TV paYouTube, paFacebook nemamwe maplatforms akasiyana-siyana andingatadza kudoma nezita. Ndinokukurudzirai kuti rambai muchingofollowa maplatforms aya nekuti ndopamunowana nyaya dzakasiyana-siyana dzekumachifi dzemunharaunda dzakatitenderedza. Ndinotenda nerutsigiro rwamuri kuramba muchitipa seSly Media TV ndichiti chisarai.